problem yevanhu vanofunga kuti kaonero kavanokuita ndo maonero aunoitwa namwari. Vakakutarisa vakaona kuti aiwo hauna kana phone number dzako havadzitori, ndava vanofunga kuti hauna kana chaunobatsira nacho. Chirega ndikuudze, upe chiziviso kumunhu waugere naye, muudze kuti shamwari ndimhorese ndichamhoreseka, ndikwazisike ndichakwazisika, ndanguva ichasvika mwari kana akudurira nyasha dzake. Haleruya we.